Hello guys, how are you? Welcome to my channel. I'm Sally. If you are new here, you are welcome and join us by subscribing. If you are a returning subscriber, thank you so much. Ne support ya mno tipa. Right, pane video iri kutenderera ya mai vachishungurudzwa nemahwindi. Moyo wangu warwadza ndichiona video iyoyi. Kuva hwindi ibasa handisi tese tiri kutsvaga mari. Asi ukaona basa rako kuita kuti urase hunhu uite semhuka. Zvinenge zvatoshata. It's sad. Imagine vari mai vako, imagine vari sisi vako, unonzwa sei, uchiita zvakadai, just check, kuti mai vavo vari kushungurudzwa sei, vari kuridza mhere. Ibasa kutopenga chii, is it economy yakuita kuti vanhu vaite semhuka, unonzwa sei, vari mai vako, vari sisi vako, mahwindi musadaro vedwe. Itaiwo hunhu, munhu kana achiburuka basa anoziva kwaanoenda. Munhu kana achikwira bhazi anoziva kwaari kuenda. Ngaakudane akutsvage. Hungu unoenda uchida kuti tokubatsira here toditi. But zvekusvika pakubata kudonza-donza munhu kudai so. Amenoti hurumende ichatiwo kudii. Zvimwe zvinhu zvinenge zvisingaoneki tinoshungurudzwa zvakanyanyisa nemahwindi aya. But this is really sad. Let's talk my comments. Just watch the video. Come on.